Muri mchene mwariwe Doja muri mwariwe Muri mchene Muri ishe Wamazishe mwari wangu Tokshetai mambo Wamazi mambo mwari wangu. Shaverenga mnatu madzimambo chapter 6 verse 24. Shure kwa izvozvo Ben-Hadhadhi mambo weSiria akaunganidza hondo yake yose akandokomba Samaria. Nzara huru ikavapo paSamaria nokuti vakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa nemashekeri esirivha ana 70 nechitswanda chiduku chematoto enjiwa chichitengeswa namashekeri esirivha 5. Zvino mambo waIsraeri wakati achipfuura napamusoro porusvingo, umwe mukadzi akadanidzira kwaari akati, ndibatsireiwo ishe wangu mambo. Iye akati, kana Jehovha asingakubatsiri, ini ndingakubatsira neiko? Nezvinobva paburi kana pachisvinuro chewaini kani? Mambo akati kwaari, chiiko chinokunetsa? Akapindura akati, mukadzi uyu wakati kwandiri, uya nomwanakomana wako timudye nhasi, mangwana tigodya mwanakomana wako. Naizvozvo takabika mwanakomana wangu. Furembere tikamudya tikamutsenga. Fume mangwana ndikati kwaari, ndobva ndati kwaari, uya nomwanakomana wako. Iwewo zvatadya mwana uyu wangu kazuro, nhasi ngatichitsenga oka wako timudye timutsenge. Iye ndokuvanza mwanakomana wake. Iye akati abodo, handiti izvozvo zvekutsengerwa mwana, ndakatarira regai ndirige mwana wangu. Ngatiomberere Jesu maoko. Ndo nyaya yandasimukira vadikani ndiri pano panonzi paGrace Assembly. Ndo yandauya kuzoparidza. Nyaya iyi inonzi kudyiwa kwemwana. Nyaya iyi ya2 Kings chapter 6 yakaparidziwa yekukombwa kwakaitwa Samaria naBen-Hadhadhi mambo weSiria. Yatanga pavhesi 24 ichitsanangura kuti shure kwaizvozvo, yangotanga ichiti shure kwaizvozvo, kureva kuti kune zvimwe zvamudhenge zvaitika kumashure. Handika panga paitika zvakawanda wanda, handidi kuzvitaura, asi tinoona kuti maSirians amudhenge ambotambwa nevana vaIsraeri pakuti mambo weSiria aiti akaronga kuda kunobata kana kunoshungurudza Israeri, pane muprofita aizvipika obva ozviwana vasati vasimuka, ainzi Elisha. Obva ototi musaenda nenzira yakadai yakemba pakadai, ndobva atsvaka kuti toita sei, koindava nyaya dzedu dzichifumuka ndeimwe nyaya iyoyi tichaiparidza. Aisha akatitendera. Obva oti aiwa, chiri kuita kuti nyaya dzenyu dzifumuke dzamaronga kuno. Muguta umu mune muprofita anonzi Elisha, anonunga even nyaya dzamaronga namuri mubedroom makavigana, anodzibata, ndiyo oita kuti madhiri ese amaronga afumuke. Zvikanzi toita sei? Zvikanzi regedzai ngatisiyanai naIsraeri tonobata muprofita yeye ari muguta. Saka handizivi kuti vanhu vane zvivindi zvakaita sei. Muprofita wavari kuda kunobata ndiye ari kufumura nyaya dzavo dzekunobata umambo hune masoja, ndiye ari kunobuda. Ivo ndobva vaita zvivindi zvokuti regedzai tichinobata iyeye ari kuona, iye ari kufumura nyaya dzavo. Ndo panoitika ishe yekuti vanokomba guta, panobva pavhunduka mukomana anonzi Gehazi, obva otaura manzwi, obva oti chitonamatirai mukomana uyo atoone. Ndozvoita Elisha. Vasvinudzwa ava ndokubva vanzi vakarohwa neupofu, varohwa neupofu. maSirians ame vanga vauya, ndokubva vanzi handei kwamambo waIsraeri, ndokubva vaendwa navo kwamambo waIsraeri. Zvikanzi takuda kuvatumbura namambo waIsraeri, zvikanzi namuprofita dzikama hausiri wauya navanhu ava, toda kuvatamba imwe yakapenga, vapei sadza nenyama kwayo, zvinu vazvidyire. Iwo wangauya une bvumo, wobva wosvika uchipuwa sadza, wopuwa nemvura nembuva yekufamba muchidya. Zvikanzi saka vhesi inopedzisira
verse 23, and he prepared great provision for them. And when they had eaten and drunk, he sent them away, and they went to their master. So the bands of Syria came no more into the land of Israel. Pavakangopuwa chikafu vakabvanzi yatotangu yakapenga timu yatiri kuzhigwana haiti because unenge wateresera kuti akuda kuita sei kuurawa ndizvo iwo bva kuti aiwa no vapei sadza yatsovabikira zviripo vayatsodya vauya nemapfumo avo. Saka munhu akaenda akaguta akabata bvumo rake haurambi obvious unenge usina appetite. Atunzi vakomana tiri kuti takubikirai chikafu itai sei tsengai chikafu. Zvikanzi after this incident Syria ndokubva yati hatichasiyanai nenyaya yekuronga kupinda mupi muIsraeri. 12 verse 23 ndokubva yazotanga 24 ichiti shure kwaizvozvo vakabva varonga futi strategy. Vakati strategy yedu yekutanga ngatisiyanai nenyaya yekupinda mueri hamupindiki. Toda kushandisa strategy yaverengwa neativerengera zvikanzi vakakomba guta. Havana kupinda asi vakanogara pagedhe pamastrategic areas evanhu vaIsraeri vari mukati. Kukomba kwaita maSyrians guta vachitungamirirwa nemurume anonzi Ben-Hadad. Ndokubva kwanzi guta rakombwa. Havana kupinda but vane area dzavabata dzine influence dzekuti vakabata area idzodzo situation yemuguta inotanga kuchinja. Ndo pari kubva panzi muguta makatanga kuitika nzara. Ndokubva mafambiso zvikanzi aiwa isi nzara yoga mune zvimwe zvakanga zvotengeswa. Zvinhu zvakanga zvotengeswa hazvisi zvokuti ukapuwa mahara kunzi unozvida kuna munhu angada kudya matoto hazvite. But kunzi anga nechiyero chikanyorwa chemashekere masirivheri kureva kuti kukomba kwakaita Ben-Hadad guta reIsraeri kwakaita kuti Samaria itange kupa value kudoto zvekuti munhu waibudira mari doto nekuti Ben-Hadad akomba guta. Kana Ben-Hadad asati akomba guta matoto haana value, misoro yemadhongi haina value. But mukatanga kuona matoto ava nevalue moziva kuti guta rakomba. Zvanga zvine value here sezvakunetsa kudai munhu wese asenga tswanda yake mustreet mumbare matoto hazvisanyadzisa kuti ndiri kutengesa tswanda yangu yematoto. Moita mari chindigwana ndiri kuita $5 chei chematoto. Umwe achidaidzira neuku ini ndine manyoro umwe achiti angu zvigwegwedu zvirungu zvakaoma. Isituation yemuguta and akonzeresa situation iyo ndi Ben-Hadad haana kupinda wakakomba guta. Ndo pari kubva pabuda imwe nyaya patanga pataurwa zvematoto zvikanzi kune imwe nyaya zvino mambo waIsraeri kuda kuti mutori namambo vanhu vachidya matoto. Mambo waIsraeri akabva ati achizvifambira ndobva pasvika umwe mukadzi zvikanzi ndine nyaya yangu yandinayo mambo ndapota ndibatsirei. Zvikanzi namambo ndokubatsirawo seiko kana ishe asingakubatsiri. Kureva kuti mambo ari kutotaura kuti nyaya yauri kuuya nayo handiigoni. Pati chinorwadza ndechekuti asingaigoni munhu ari kuramba achiinsista kune munhu akati takakundikana kudhara asi akuramba achinareta nyaya dzake. Tozoitawo vamwewo kunana tete vanotokudza takakundikana kudhara zvemusha asi unoramba uchipuhwa mazano unoramba uchinonareterwa unoramba uchinareta nyaya dzako. Murume wazondidai vanokudza kazano rekukundikana kwavakaita nedzimwewo nyaya idzodzo. Asi nyaya yandasimukira ndo yandirwadza ndo yanzi okay takuda kuteerera nyaya yako tidzo kuti nyaya yako yakamira sei. Zvikanzi nyaya yandinayo mambo wangu ndini mukadzi wandinayo takanyatsokurongana kuti ngatitsenge mwana
iye ane mwana wake, indine mwana wangu. Asi iye manje takadya mwana wangu zuro, takatsenga mwana. Kureva kuti situation yemuSamaria yakukonzeresa kudyiwa kwevana. Andizivi kuti inzara yakaita se vana mai vanozvinzwisisa nyaya dzevana kana itaura nini. Kuti ke yatinayo vana baba isusu navana yakasiyana nana mai. Vana mai vanenge vachiti ndakatakura 9 months, ndakatambura pakupona. Unoonzwa zvikamuomerana kuti inini hangu ndinofira pavana vangu. Anokudza kuti handina kwandinoenda ndichisiya mwana wangu. But chiri kundirwadza ndechekuti vana mai vakatakura 9 months ni mwana ndo vari kuti nzara yavasunga, vari kusvika palevel yekuti the solution yekudhila nenzara ndeyekutsenga mwana. Zvikanzi vakaita mwana wokubhoilisa, mwana akakwata, vana mai vachikutidzira moto, mwana achikwata. Kwa kutsenga mwana nhasi mangwana vaida kutapa munhu. Ndo nyaya yaari kuenda nayo kuna mambo iyoyo. Yafanana nemapurisa pamari parod block. Obva unoti unorovera gumbo kuna propo kuna chef. Taba mari parod block chef, asi pakushena hatina kushena zvakanaka. Tonga nyaya yedu yatina. Nekuti uyo ari kuripota mhosva, achida justice mumhosva imomo. Ari kuripota murder yaakaita. Nyaya yemukadzi ari kutaura nyaya, ari kuti kana kuri kusorovhwa kwayo ndeko kuti inofanira kusorovhwa pakuti akaiga. Nyaya yaavinga chaicho kana maiona ndekuti uya wakaviga mwana we ngaaburise timutsenge futi. Toda kupfuurira mberi nekutsenga. Mambo chitomutaurirai ngaaburise mwana titsenge. Mangu takatsenga wana. Ndiye aitodla mapisa akawanda panapa. Toda wiga wake. Tonga nyaya iyi mambo. Ndipo panonzi mambo achinzwa nyaya iyi wakabharura nguo dzake. Ndipo panobva apika akati Mwari ngaandiurayi kana nhasi ndikasadimbura musoro waElisha. Hauchazivi kuti Elisha apinda papi panyaya dzekutsengwa kwevanhu. Ndandiripo vana vachitsengwa ndi asi anobva akotopika. Kureva kuti ari kuziva kuti solution yapinda muguta, munhurume ane solution ndiElisha, asatiregerera. Asi nyaya ndasimukira pane nhau dzakawanda. Ndoda kuparidza kunonzi kudyiwa kwechi kwevanhu. Zvino inobuda pachenaka Isaiah achiprofita, unto us a child is born, unto us a son is given. Saka nyaya yevana mukavereka shoko renyu musaitemba. Anga achishumira anga achimbotaura ishu yemwana ambobata nyaya yevana. Handi achiti pane akararira mwana wake akadai akachibata nyaya yemwana. Akati aiwa ndobva apuwa akafa yasiyana vakadzi vaviri. Saka paunoverenga mushoko raMwari panotaurwa zvevana, ningi wakanga asina mwana akachema kwazvo, Mwari akazomurangarira. Mwana ane chaanoparidza mushoko raMwari. Udza ari padhuze nekuti mwana ane zvaanoparidza. Nekuti tisati taapproacha shoko raMwari, Mwari ane drama raakatitendera kurarama iri. Drama iri rinopera imovie ratiri kuekta tiri pano panyama. Anoziva kuti upenyu hwazvino huri temporary. Ndizvo kune kuri kuita sei? Kuti Mwari akakutendera akakupa mutumbi unonzi tende kuti uine zvimwe zvinhu anenge achiparidza achishandisa mutumbi wauinayo. Kunetseka kwaunoita paya nekudini Mwari ane zvinhu zvaari kuita sei? Zvaari kuparidza achishandisa bhodhi yako. Kurwadziwa kwamunoita panoitika madomestic mumba, handi munozoona kuti imimi vakadzi zvise pasi pemurume wenyu munongozivawo kuti chechi mukadzi wani waKristu. Chaiyo marriage yechokwadi ndeyaKristu nemukadzi wake anonzi the church. But akakutenderai kuti iye zvino mumuita sei? Mumboroorana, muchitorana, muchiita sei, muchitenderedzana sweet darling, but hazvisi kugara nekusingaperi. That's why ikoko hakuna nyaya dzekuroorana. Zvekutoti mabrother mukasaroora iko zvino makuvara. Ukafa usina kuroora wanyura. Ikoko hakuna zvekuroorana. But akakutenderai kuti muite izvozvo, ane zvinhu zvaari kuparidza. That's why achitaura ishe kuti wada basa reubishop, wada basa rakanaka achinyorera Timothy, ngaanga achigona kumaneja mukadzi wake, achigona kumaneja family yake. Haangagoni kugona kukontrola chechi, kutungamira chechi kana asingagoni mukadzi wake. Ari
kuti kana matadza makundikana chechi muchaigona sei kana makundikana zvekudhirama kuno kumaikonewa mongoita karate every day. Uwa Jackie Chan, Jet Li, kwa ndo drama la Kristo, ndo zikuita Kristo ni mkazi wake izvo. Tunaruita karate, chechi ruita karate na Kristo, hakuna zvakadaro. Saka Kristo wakafira chi church ndizvo. Varume vanofira uchi vakadzi vavo ushanda mukadzi wangu kuti zvimufambire zvinoitire zvakanaka. Ndo position yangu nani kana ndichitenda kudhirama iri ndiri chokwadi raKristu nechechi yake, ndotarira kuti wakaida zvakaita sei. Ndoona kuti Kristu hake akaida yakashata ichinzi shatirisha chechi. Iye ndiye akabva aifira akaenda pamuchinjikwa kuti itange kuratidzika, nekuti takanga takafa tese ndizvo. But time hiyo ndo yakanzi for God so loved the world and he came down and he died for us, kuti tishambwe neropa rake Jesu. Handi kana tashambwa tova chishongo. Hani munova chiti mwenga wazvigadzira kuti asangane nedzimwe nyaya dzakadaro. Asi iwe isusu tombotarira, isu tofoira kudhirama racho napakuti isu takatatarira kuti vakatsuka zvakaita sei, vakadini, vakavakika zvakaita sei tarirawo. Asi Kristu kana kutaura izvozvo akatarira ushatirisha huya, ndokubva ati naho akati ndonorovera ushatirisha pamuchinjikwa kuti atange kuratidzika. Asi zvese zvatiri kuita izvi it's a drama. Amen. Zvekutoti ukati ndakafoirira kunamata Mwari nendawe kuti ndandisina kuroorwa, chamwari paari kudzoka unenge uri pataiti. Chamwari hauna kuudziwa here kuti drama ndoro wakarambira kunamatira Mwari. Kunamata ndo real life chaichai. Inonzi the life in Christ Jesus. Saka upenyu hunonzi upenyu hunotanga kana munhu aparidzirwa Jesu akatendeuka, whether wawane 50, 60, 70 years. Pawatenda kuivhangeri ndipo unenge uchinzi you are now alive. Amen. Teta kutokuitira happy birthday to you. Wakwanisa gore uri muchechi. Toziva kuti vakura vava ne1 kuti ndo vacheche vedu vatichangotamira vava negore rimwe chete. Kuita sei kurarama. Maiona picture drama ndikuti vane zvayo. Saka mwana ane zvaanoparidza. Tikanobata mwana tabata future. Antotaura nezvefuture pamwana ndizvo. Unonzwa chiti inini hangu handina kutodzidza pani kusvika pandaisvika ndoda kumeka sure kuti ndoda kutamburira vana vangu ndizvo, kuti mwana wangu adzidze. Munhu wese ndizvo zvaari kushuvira mubereki. Ndoda kuti mwana wangu adzidze ave neupenyu huri nani. Ini kana ndakakundikana I don't wish failure upon my child. Kuri kuti unenge mwana it's pride yako. Ukatarira mwana unenge uchizviona usekerera kuti kadi we gotsi kudai kufanana na bambo kudai. Mwana wangu akanaka ndo ramangwana rangu. Handi that's the future bwana. Saka mwana pakungovawo kwake naturally kudhirama kuva future yedu. It means kana taakupinda mumwana chaiye watakapiwa anonzi mwanakomana anonzi Jesu Kristu ndo our future. Kureva kuti maari tine upenyu husingaperi. Maari we have got true hope. Ndiye mwana wechokwadi. So mwana chaiye handidi kutenderera ndi Jesu Kristu. Ndiye Jesu Kristu. Mwana ndiye anonzi kururama. Mwana ndiye anonzi utsvene. Mwana ndiye watakapiwa anonzi Jesu Kristu. Ndizvo. Mwana is the gospel of Jesus Christ. Ndiye anonzi mwana. No wonder maiona kuti pakawanda panotaurwa nyaya dzevana mushoko raMwari. Farao akafunga kuti tinoda kuti Israeri ikweri panapa anotambira nearea dzevana. Ndiko anonyumwira nemhaka yekuri kumwana. Kumwana ndo kune breakthrough ya Israeri kuti vabude munyika yeIjipita. Ende mwana wachiona kuti wese anenge ari mukomana nekuti tine mwana komana anova Jesu Kristu. Saka mukawa pese paitaugwa zvevana paitaugwa nyaya yemwanakomana. Hakusokura kuti vana vasikana havana basa. Imumvuri uri kuparidza ishu yechi yemwanakomana. Nekuti mwanakomana is the seed. Ndiyo mbeu. Ombere Jesu maoko. Saka mwana kana ikava seed. Farao ari kuziva kuti vese vakura hapana nepfungwa dzekuti angabuda muno.
vapana tikavaregerera vachiramba vachiwanda, vana vachiramba vachiwanda, muchaona kuti kumwana mukomana tikatendera nyaya yemwanakomana kuti tikatenderera Jesu Kristu takuwana deliverance ndizvo, from Pharaoh to the promised land. That's why ari kubuda nechirevo chekuti mwana kana ari mukomana urayai. Aita musikana muregedze zvenyu, asi akaita mukomana muite sei? Muurayi. Nemhaka yekuti mwana umu. That's why Mwari haana kutipa vana, akatipa mwana is one. Kuti Israeri ibude kuIjipita ichienda to the promised land, panofanira kuva nemwana one. Who is that mwana? Uyo ari mutsoka dzaMozisi, ari mutsoka dzaKristu ndiMozisi. That's why muchiona kuti ane drama, hatiri kunyanya kutaura zvakawanda, asi ndoda kuti muunderstand kuti panotaurwa zvemwana kazhinji pari kutaurwa mwanakomana, pari kutaurwa Jesu Kristu. Nyange vakapia vakasiyana vakadini pamunonzwa zvichinzi hananga asina mwana asi akadai zvinhu zvakatoitika, asi mwana aitaurwa nezvake. Munofanira kumutsvaga kuti mwana iyeye ndiani. Madzimai maviri atsikirira vana, paita vana vaviri, ipapo pane chizaruko chinotaura ishu yevana. Kuda kuti munogona kuwana mwana mupenyu kozoita mwana akaita sei? Akafa asi kufangishena. Penyu ndiye anenge achifangishena, anenge ane mweya nedzimwe nyaya idzodzo. Asi ndoda kunodzokera kuguta ratiri kutaura nezvaro, nekuti tabata ishu yemwana. Vakadzi vari kuenda nenyaya yekuti kukombwa kwaita guta naBheni-Hadhadhi kwakaita kuti doto riwane value, kwakaita kuti musoro wedhongi uwane value, but ndobva kwanobvisa value kuvana, zvokuti vanhu vakanzi sarudzai zvamuri kuda, matoto enjiva nemwana, vanogona kukuchuzira matoto enjiva vachiignora mwana nekuda kwesituation. Saka chii chinombonzi kudya mwana chandasimukira kuti ndizoita sei, ndizoparidza, nekuti Bheni-Hadhadhi wakomba guta, zvinhu zvisina kumira zvakanaka muguta, situation haina kumira zvakanaka, pati muguta mune vana varimo. Kana muguta mune vana, kureva kuti mune vanhu vakatenda kuna Jesu Kristu, mune vanhu vanotenda kunyasha dzaMwari, but situation yaunzwa naBheni-Hadhadhi, vane chinhu chavanokurumidza kuregedza kana zvavawira, chavanokurumidza kufunga nezvacho, kutsenga mwana. Kureva kuti pakutsenga mwana pari kutaurwa kuti ishu yekuti vanhu vakuuraya seed ramangwana nekuda kwesituation yanhasi. And ramangwana riri mumwana, ramangwana riri the gospel of Jesus, ramangwana riri the gospel of grace. But vanhu vakabopwa naBheni-Hadhadhi havachaoni value to the gospel of grace, vakuona value kumatoto. Bheni-Hadhadhi akabopa guta, akabopa mumwe munhu ipo panapa, uchatanga kunyatsona kuti desire chidokwa nezvinhu zvaMwari chinotanga kufa. Anenge akungouyawo kuti ngagodiwo tine vanhu, but situation yatibopa zvokuti mwana asina basa. Saka mwana anodyiwa nenzira dzakasiyana. Yekutanga ndeyekuti vanhu vanoviolate the word of God, kuti rireve zvavari kuda zvine chekuita nedumbu ravo. Nekuti mwana haadyiwa achienda kumweya, kana adyiwa nemutoo uyu, ari kudyiwa achienda mudumbu, obva ogayiwa zvopera zvanhasi. Akabata scripture anoinyorobora kusvika yasvika palevel yekuti aguta nhasi hake, warova wabopa nayo, unoita sekuti wawina today, but tomorrow when Jesus is coming anenge achiti makatsenga vana. Wandiri kuparidzira kuviolate maprinciples aMwari, kuviolate shoko rake, kutsenga mwana, nekuti Bheni-Hadhadhi akomba guta.
Matthew 2 verse number 13. Mutumwa ari kusvika kuna Josefa achiti, Josefa, tiza nemwana uende naye kuIjipita nekuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Haana kuti Josefa rova pasi, tiza. Ari kuti kana wakutiza Josefa, ziva kuti uri kutiza kwete nekuti kuti Herode ari kuda kuuraya iwewe. Herode ari kutsvaka kudistroya mwana, iwewe haana dhiri newe. Saka mukaona Herode ati teki nemi, ane mwana waari kuda kuuraya. Ine mwana iye ndiye mambo wamadzimambo, mwana iye ndiye muponesi. Saka anofanira kungwarira kuti Josefa anogona kutiza akasiya mwana asina, asi speed hairova. Pakutovhomokwa pachitiziwa, achifemereka kuti atiza, tobva tobvunza kuti ko mwana ari kupi. Ndosaka muchinzwa Pauro achiti ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengetedza kutenda. Ari kuti rwendo naJesu wandakatenda kwaari mune mafights, mune zvinowanikwa murwendo imomo, mune kurwa kunoitika. But tiri kuda kuzotarira result yehondo dzamarwa nadzo, kuti chamachasara nacho unogona kusara unogona kurwa woti tarwa totaura kuti hey, marwere amaita zvinomapera mumazino murume, kana kuti maaffectwa. Pane maareas akuti munhu achirwa vakakurira kumwombesa zvatakaita isusu tairwisanisana tichirwiswa. But une dzimwe nzvimbo dzekuti chero ukarohwa nezvibhakera ikoko unenge wakavhika, unenge uchinonzvenga uchida maoko agozvimba achirohwa. Uri kutya kuti akandibata kumeso andiparadza. Kumeso area iri sensitive yekuti ndikarohwa musoro panapa ndakuwara. Saka ngaaponda ake maoko achazvimba, asi ndinotenda Mwari kuti ndobva nemusoro wangu uri kwawo. Saka Pauro paari kuti ndarwa kurwa kwakanaka, ari kuti chaindirwisa changa chisingadi dzimwe area. Pandaiti ndikaparidza ndorohwa, vaida kuti ndiramwe kuparidza ivhangeri, vaida kuti ndiramwe mwana wandakapiwa naJesu Kristu. Saka kukombwa kwaita wani Pauro, kana akombwa zvaida kuti situation yake isvike pakudecide todini. The only thing chinogona kudyisa, chinogona kudyika panapa chii? Mwana. But munodya mwana bedzi kana musina kuona value iri pamwana. Kana maona value iri pamwana munoti aiwa ngazvo ndikumira hangu nhasi, asi ndine chandakapuwa naMwari, ichi ndo chichaita kuti zvinhu zvifambe. Ndosaka muchiona Hebrews chapter 11 ichibudisa pachena, regai tiverenge Hebrews chapter 11. Tiri kutaura nawo yekudyiwa kwevana kuti munhu abatsirike panapa. Hebrews chapter 11, Hebrews chapter 11 verse 23. Inoti, by faith Moses, when he was born, was hid 3 months of his parents, because they saw he was a proper child, and they were not afraid of the king's commandment. Nokutenda Moses wakavigwa 3 months. Kurukunzi nechi nokutenda ndizvo. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Nokutenda vabereki vaMoses vamuona, kurukunzi vakamuviga 3 months. Zvikanzi havana kutya, kure kuti chirevo chaFarao chaityisa. Zvikanzi havana kutya chirevo chaFarao nekuti vakaona kuti akanaka. Pana nebhaibheri rakadaro riri kuti vakaona kuti akanaka, havana kutya chirevo chani chaFarao. Kureva kuti kuchengetedza hwavo padenja wokuti vari kuti it's better tichengetedze mwana nekunaka uku. Vakatibata vakatiuraya vatiuraya zvavo, asi chinangwa chedu ndechekuti mwana ngaite sei? Gararame. Ukanzwa zvonzi vakaona kuti mwana akanga akanaka, kureva kuti vana vakaexposwa vakaenda kuna Farao vakanga vakawanda. Chii chakaleka? Pakaleka vabereki vakaona value, vakaona kunaka kwemwana. Saka kana pana Mozisi pachinzi pakaonekwa kuti akanaka,
iBhayibheri ranoviga nyaya yekuti muna Mozisi ndo mune deliverance yedu, muna Mozisi ndo mune salvation yedu, muna Mozisi ndo mune kururama kwedu, muna Mozisi ndo mune ramangwana redu. Saka tikaramba tika expose Mozisi akapondwa, hatibudi muno muIjipita, tinoramba tirimo. Saka pane value inotanga yaonekwa pane mwana. Iyo value ndo inodetermine kuti mumudya here kana kuti murega. Ndiyo value inoita kuti mashoko ekuti kutambudzika iye zvino but handirambi ndakadaro irambe iri mauri. Ndiyo inoita kuti urambe uchiona hope pakakombwa zvapo, asi ndine chandinacho, ndine future ine zvinogona kundiomera, asi future iyi ngairarame. I have the gospel of grace. Ndiri kutaura nevanhu vakakombwa nezvakasiyana siyana. Umwe Benny Hadad akatobata homo izvezvi zvekuti mauri wakutoti zvekunamata zvinenge hazvishandi. Wai uchida kusarenda nyaya dzekunamata? Uri kuda kudya mwana? Ndokutodya mwana wachona? Uzi kutsenga hausina kutendaka, ndokutotsenga mwana wachona? Wai zvinhu zvikakusungira chinotanga kurema kwauri mabvi? Asi kana makandigumburidza kuti ndakatadza chero kutotira prayer. Why prayer ichitadziswa nezvawasangana nazvo? Saka mukaona mwana achidyiwa, vanhu vashaya value, muchaona kuti matoto ava nevalue. Matoto zvinhu zvisina nebasa zvaakuitirwa commitment navanhu, zvavanoshinkirira kuita mazviri. Jesu akangobata gitara tunturu tunturu, unowa munhu achiwa kuti makomana regai ndibudise $5. Oh tunturu tunturu, oh tano marovera aita gitari regai ndipame $20. Tunturu tunturu, ari kubuda mari but achienda kumatoto. Kureva kuti chawanisa value yekumupa mari inyaya yekuti Benny Hadad akakomba guta. Kana Benny Hadad akomba guta zvine value hazvichapiwi nguva yazvo we. Matoto ndio aakupiwa mari. Power ndo rine feni cheche musina nekuti Benny Hadad akakomba guta. Musoro yemadhongi yakutengeswa kutanga rini? Ndikakupa musoro yemadhongi munoudyeni? Mahara kuti wadoita kukufunga. Vasikana muda kundijairira. Mandifunga nemusoro yemadhongi amuzivi. Hamuna zvimwe zvamungaita here zvokundifunga. Saka the moment kaudaona kuti Benny Hadad akakukomba zvakaita seka, unoona zvinhu zvaunopa value in your life. Chinhu chaunopa value chaunoti kana uri kumba unotanga kufunga nezvacho too much. Ndochinoratidza kuti Benny Hadad ari panyanga akabata kugeta. Saka kana Benny Hadad akakomba guta apachisina kupinda nekubuda, trade yese yavharika, financial doors dzavharika. Chinotanga kufungwa nezvacho kutsengwa kwemwana. Mwana ari kutsengwa. Pati chinorwadza ndechekuti mwana achitsengwa nhasi, muprofita ari kuprofita nhasi anonzi Elisha anobva kuti mangwana nenguva naino chiyero chimwe chete chebhari chichange chakutengeswa neshekeri imwe chete. It's 2 Kings chapter 7. Vatsenga mwana nhasi, mangwana pachiprofitwa kuti varume upfu hunenge hwavapo hwatsetseka. Muchaita sei muchidya sadza mwana musina? Uchaita sei? Nyaya dzakakudyisa mwana dzava solved but iwe usina mwana. Uchaita sei? Marriage yakakudyisa mwana yava solved but mwana usina. Mwana ari kudyiwa. Mwana ari kudyiwa. Ndovhangera ndiri kuparidza kwamuri vadikanasi. But zvinongoitika bedzi kana musina kuparidzirwa kukosha kwakaita mwana.
urikuona kuti Mwari ano sometimes ari humorous zvakaita sei ari kukandirai situation kuti onai Benhadhadhi akakomba guta, Benhadhadhi akomba guta, matoto enjiva akatanga kutengeswa. Ukaona uri baba uchiunganidza mari yekunokecha pambe matoto enjiva auri kupa value, isaini inoratidza kuti wakakombwa naBenhadhadhi. Zvauri kupa priorities ndo zvinoratidza kuti Benhadhadhi akakomba kusvika pakaita sei. But zvanga zvisina kudaroka, Benhadhadhi akaita zvokuuya, any situation yakaita zvokuuya ndo maendero anoita nekuti yakaita zvokuuya, which means there is no situation inogara forever. But chinorwadza ndezvainoita, because kana yakudyisai mwana ichienda muchaita sei? Kana maenderwa madya mwana joy yapera hapachisina, unenge wangozvipa mhosva wakomana. Ndandisingazii kuti zvinhu zvangu zvaizofa pamangwana, zvakaizva ndaichemera izvo zvaitika, ndandarumwa nenzara, ndo yakafanana naIsau yebirthright. Inzara kwenguva diki diki, but atofunga kutotsenga mwana. And kana matsenga mwana, forget about the blessing iri kuzoitwa naIsaac. Hakuna zvakadaro. Matotsenga mwana nekuti uku kunonopinda vane mwana ndo vanonowana upenyu usingaperi. Kuchinzi mira mwana wako ari papo, okay, mwana wako ichi inyasha. Nyasha ndiani? NdiJesu Kristu. Saka kunonopinda vanonzi vana vaMwari. Vana vaMwari, Mwari anga ane mwana wake umwe chete waakatipa, ndo mbeu yatakapiwa. Mbeu iyoyo ndobva yanodzvarwa muvhu paenda pamuchinjikwa. Paakamuka ndokubuda kwembeu yachona. Zvikanzi chiendai naizvozvo munokusha mbeu idzi, endai munokusha kumarudzi ose mbeu idzi wani, kuti uda kukohwa anonzi masons. Saka kune vose vakamugamuchira, vakagamuchira mbeu, vakagamuchira mwana, akavapa simba rekuti vanze vana vaMwari. Mukarasikirwa nembeu iyoyo, humwana hwapera, nekuti humwana hungoripo chete, makaadoptwa nekuda kwembeu anonzi Jesu Kristu. Akauya akapinda muvhu, paakaenda pamuchinjikwa akamuka, tikanzi tiri vana. Asi tiri vana kudaro, pane zvakawanda zvinomuka parwendo. Zvinomuka parwendo izvozvozvo ngazvikubatsire kuona value iri pamwana. No matter what is around you, zvinhu zvakakukomberedza in your life, don't ever undermine the gospel of Jesus Christ. No matter mapindira pano pakaita sei, muvakawanda zvakaita sei, muri vashoma zvakaita sei, musambovhera maandamaina this gospel of grace. Don't ever see the value. Asati zvanaka zvarume, but zviri kunaka. But ndine chandinacho chine value. Chandinacho chine value. It is the gospel of Jesus Christ. Tombofarira muenzaniso kuti ukanuti wakuda kurova shiri, vangosara nedombo 1 uri daiwo, wozorealize kuti idiamond. Apa wase wakabikwa sadza, wakamirira usavi hweshiri iyoyo, unobva kuti kana waziva kuti idiamond, shiri ngaiende zvayo. Nhasi regai ndimbotsanya, tomboshayiwa kana kuseva nemunyu nhasi, mangwana chinenge chakabvondoka, hamuchandioni ndichita zveshiri futi nekuda kwechidombo chandawana. Sei chii chinoita kuti udaro? Waona value iri padombo, unobva watarira value iri pashiri, kwaunoti these values hazvipindirani. Ndakapuwa chii? Ndikaita sekushaya nhasi hangu, asi hazvirambi zvakadaro. I have got true hope. I have got true hope muna Jesu Kristu, kuti zvinoita chete ndinaye mwana. Nyangwe kouye mwana ndicharamba ndina. Norwadza nechekuti mukadzi ari kufurirwa neari kuziva value yemwana. Anoviga mwana wekuti tsegai titsenge vana vakapusa. Shiwa mungaomerwa mainhiya zvokuda kutsenga mwana. Alright, budisai tirove. Ini wangu hamudye, hazviite. Ndinoziva ndandikwangwa nhasi asi mwana ndinaye. Ndinoparidza
I have met vanhu vakawanda ndinoparidza mazuva ndikunyanya kuparidza pana First Street. I have met vashumiri vakawanda vachiuya kuzondipa mamwe maoffers, asi kuzoona kuti offer iyi iri kuda kunobata area dzemwana, kutoda kudondidyira mwana. Asi munhu ari kukupa offer anenge atoratidza kuti vatova vanhu vakuru vane tunhu twavo, vane mapango avo. Asi Mwari akasakubatsira kuona value, because the situation unogona kumboparidza zvandiri kuita izvi uchifamba netsoka, ene Mwari okutendera kumbova musi that situation. Chirova vhangeri ndiri kuparidza rero iri wobuda wotanga kuti makombi virai wopinda ngombe. Mwari agotokutraina ari iye Mwari zvokuti anenge achitoziva kuti ndine panitoda kuti zvizofamba, but une one angle yaunofanira kudzidza in life. One day kuti do you value the gospel that I have given unto you? Ototendera vanhu otoenda maoffers owamauri chiti kwete handitamburi zvakadaro, hazviite. Chandinacho chine value yekuti izvozvo zvimota yauda kundipa handizivi ndoidhiraivha kusvika rini. I don't know. Otherwise ndasarirwa ne 2 days wandipa nhasi ndorasikirwa nemwana, ndobva nonzi zvatokwana. Peji yatati akakupa kuti urarame yaita sei? Yakwana. Ndinoita sei? Ndosiya vanhu vachirwirana mota yacho ndarova pasi ndaenda. But kana ndikava nevalue inogara nekusingaperi, ndikaona value pamwana, ndoziva kuti ndo ramangwana rangu. Ndingafamba netsoka nhasi, asi mwana wangu ndozvatoita, mwana wangu ngaende kuchikoro kwacho. Ndingapfeka manga, ndingafamba nebhutsi ine manga, handidi kudya mwana. Handidi kuti situation ukaona uri mai vari muno unopfeka mazai every day, mwana achichadzingirwa fees, uri dofo, hauna kukwana. Mai chaivo chaivo vanoona value pamwana. Ashaya nhasi, asi I have got hope but this one. Ngaende, ngaafunde, at least akadzidza. Ndokuna mbofamba nebata hangu nhasi, asi ngaaite sei? Ngadzidze. Ndiri kuona chi? Hope, ndine tariro maari. Ndiye strength. So Christ is our salvation. The word of grace, that's ndo chinhu chine value vadikani. Chatinacho pasi pezuva. Zvese tingaona tichipesana vachimanya, vachipoda, vachidzoka, vachipoda, vachindirire. Matoto ejiva atenge tingosora chawo tingetedza nawo. Chishinhu chatinacho mwana. It is the word of God. Hapana chinhu. Ndatiri kuconference kuMational and East kumarondero. Munhu aiparidza is the Commissioner General of the Zimbabwe Public Police. Akuzoti handina kwandichasimuka rengi dzangu dzichiita, but hakuchisina chimwe chinhu chandichaita pasi pezuva. Izvi ndo zvisvinhu, shoko raMwari, the word of God. Uri kunzwa nemunhu aguma kwauri kufungidzira kuti unoda kuenda unoenda mboronga zvinamuzvinafamba, but atokudza kuti akomana hazvina maturo. Chisvinhu kusimuka kunamboipa, kuita mari hakunamboipa wadikati. Itai mari, munofanira kuita mari ndizvo. Zvakaipa chete kuona value iri mumari moikombeyana nevhangeri. That's dangerous. Kuti ndichiparidza kudai, unofanira mari yako ine power isingaite kudarika vhangeri randiri kuparidzira. Ukaona uri palevel iyoyo, uri munhu ari easily kutsenga mwana. Ndokutotsenga mwana kuri kutoita. Unofanira kuona value. Zvese zviri kuitika zvatingagona kudetsekana nazvo tichidini tichitaura dikani. Zvinopera. Ngatifambei. Toda kuti tisvike pakadai. Even things to do neadmin. Zvine chekuita nekuti vanhu vari kuona value pamwana kusvika pakadini. Maonero avari kuita ndo commitment yavo. Vakaparidzirwa vachitanga kurishumirwa ivhangeri, vakaona commitment, ndobva vaona shaya value kuminda yavo, vakati isusu minda yedu ngaende. Varume, fambai nemwana ngaaparidzwe, Kristu ngaashumirwe, ngariparidzwe ivhangeri. Nemhaka yei? Vakaona value, vakati munda hauna value kudarika zvaakaita pamuchinjikwa. Hakuna. Vakambochinjwa here chinhu chakadaro.
zvekuti Mwari unouya panyika pano, Mwari wopfeka mutumbi wemunhu wakaumba, worarama wopfirwa wosvipa achinzi waizviitira iwewe kuti iwewe uone upenyu usingaperi. And then you don't see the value of the cross. Kana musingati chechi kwacho ndoregai. Ndoregai. Vakantaura manje muchangondiona. Ndizvo zvandingachita. Uchiri type yekuti ukataurwa unokuti uchaende kuchechi. Havanyatsokugamuchira zvakanaka. Makadaidzwa nei? Makadaidzwa nevanhu here kana kuti naJesu? Who called you? Unoziva zvaakapindana nazvo? How he was humiliated for you to be a son of God, a child of God. Unonzwa ichitsanangurwa nevaHebheru kuti haana fokasa pakutambudzika kwake, wakatarira the joy that was ahead of him. Kuna kuti Jesu watiri kutenda kwaari akatarira future. Ndikasaenda pamuchenjikwa vanhu vakasandipfira, New Testament haivambwe. Ropa rikasadeuka itisina. Akabata muviri wake achimedura chingwa achiti akamedura chingwa achiti uyu ndio muviri wangu. Chandiri kuzvimedura, musafungidzira kuti kuzvimedura kunonakidza. Kunorwadza. Kuri painful. But because of the future ahead. Mangwana. Testament itsva inofanira kuva. Vanhu vanofanira kudzikinurwa kubva mumaoko aSatani. Vanhu vanofanira kubuda muumambo hwakaipa vauye kuchiedza kuna Jesu Kristu. But hazviitike bedzi kana pasina kudeuka kweropa. Nekuti kana pasina kudeuka kweropa hakuna kuregererwa kwezvivi. Saka ropa ringagona kudeuka nderangu ine Mwari. Ngavapfire, ngavaise ndaza yemenzwa, ngavaite zvakaipa, but there is a joy ahead. Handisi kuzodya mwana, zvinzi wakatsungirira kusvika testament itsva yavambwa. Ndozvaakaita watakatenda kwaari. Ukanzwa achiprofitwa naDhavhidha kuna Psalms 23 achinzi Ishe ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Unondirasa kumafuro manyoro, unonditungamirira kumvura yakagadzira. Ndiye ataura nezvake. Unonzwa achiti kunyange ndikafamba nepamupata, haasi kuti kunyange ndikagara pamupata. Ari kuti ndikaita sei? Kureva kuti pamupata it's a place of movement. Ari kutogara atodivhaina kuti mupata unorwadza but hausi permanent, uri temporary. I am just passing through. I will fear no evil. Nekuti iye anende. Zvino kudya mwana vanhu vaitora mupata vakauita permanent mumaindi dzavo. Togodii, togofira wedu pano. Igai tichingotsenga vana vacho. Tozofa isusu vana vatsengwa. There is no hope. Kana wasvika palevel yakadaro, unenge watsenga mwana. Ukatsenga mwana wazinga. Muri kuona kuti vhangeri raJesu Kristu rine zvese. Ndiri kutaura zvinhu zvemweya kuvanhu vemweya, uye zviri kutapukira zvichienda nekunyama. Une mamwe madecisions akawanda anoitwa nevanhu vanodya vana. Vana baba vedu vakanotirombera zvikwambo zvichosveta vana vachida kuita mariyo. Vari kuita mari at the expense yevana. Unyange ukasaroorwa hako hazvina nebasa rese. So long ndanogara kuBhorodheo kudya vana nekuda kwaBheni-Hadhadhi. Ukaona uchiita anonzi ma-selfish decisions, ndiwe type yandiri kutaura nezvako. Yausingaconsider vana, yausingaconsider the future. The step that I'm taking today, what about tomorrow? Kuti zvikango vakasara achitambudzika ini ndangu ndaenjoya zvapera. Izvo zviri kundetseka, uri kushungurudzwa nemweya, uri muziteteguru rakafarisa rikadya vana. Tori kutorayira mweya wamadzitete, torayira mweya wamadzitete, torayira mweya yakadai. Hondo dzauri kurwa hondo dzakudhara dzedzimwe shasha dzakadya vana. Aiwa, matichi
pindai pana Jodzo ayo tirai na Jodzo zvina basa so long ndaita mari ndambofaisa izvozvi kudyiwa kwevana vana vari kudyiwa kuvasikana uko kuona uchivharewa jigisi to the expense yemuviri wako kudya vana. Omberera Jesu maoko. Koirere kudya kuvana haujambika kusvika uko unenge uchingorohwa richienda rakateramira semvura yakadai. Asi nyaya iri pa the gospel of Jesus. Mwana ndiJesu Kristu. Mwana ndiJesu Kristu. Mwana ndiJesu Kristu. Saka ripoti yekudyiwa kwemwana iri kuparidza kuti zvatikomberedza tashaya value kumwana. Tatoti zviri nani. Munongozizivawo vadikani kuti upenyu hwazvino zvikai hauchangoda kuti tonamata totase makuva ndakurohwako shuwa mozonamata henyu asichi mamborova makuva chivanhu handikati tiri maafricans otinyazoona kuti mwana ari kutsengwa panapo. Kudyiwa kwevana, kujingirisa uchivhenganisa kuti zvinhu zvako zvifamba. Ukaona une mentality iyoyo ndiwe candidate yandiri kutaura kuti unodya vana. Ukaona une mentality kuti ngazvifambe chero mafambiro azvaita uri type yekudya chii nekuti zvinongofamba bedzi kana paprofitwa naElisha. Kana Elisha asati ataura manzwi ekuti mangwana nenguva naino zvinhu zvinenge zvachinja. Nekuti kutaura kwaElisha it means ari kusitaura a word. Haasi akamanya kunoekta. Ndipo paunonzwa kuti pakanga paine varume 4 vakanga vaine maperembudzi vakabva vataurirana vakati shamwari tikaenda muguta izvezvi tinokunofa. Tikaramba tigere panapa toita sei? Tofa. Tikaenda kugedhe uko tinogona kurarama machanzizi ekutararama kana kufa. But zviri nani hedu tife takananga kugedhe. But muri kuona kuti vakadzi vanoita zvivindi zvekudya mweana wavakagomera. Asi zvivindi zvekunofesana naBeni-Hadhadhi avadi, vanotya. Chaifanira kufesewa chii? Beni-Hadhadhi kana kudya mwana. Fe inosvika palevhu iyoyo yakaipa sinevhiri. Ndimbotaura zvimwe. Unoziva here kuti kusashanda kwauri kuita uku, kusashanda kuchazokuita izvi zvakaita zvivindi zvisingaiti. Ende zvivindi izvozvo zvinopfuura munhu amukira kunotsvaka basa. Omberera Jesu maoko. Kugara chaiko kuti handina wototi handina zvokuita chivindi chisingaiti. Uriko ndio munhu akashinga zvisingaita. Kunonzi kushinga zvokuti zvivindi zvauinazvo zvokugara dei waizviita zvivindi uchitengesa mabhanana zvaikushandira. Inyaya yekuti kwaukuitira zvivindi kwachona kuri dangerous zvisingabviri. Because vane maperembudzi vakagara zvivindi munofa. Destiny yenyu kuita sei? Kufa. Vakapinda muguta kunoita sei? Kune nzara. Kunoita sei? Kufa. Zviri nane hedu tiregedze kufa mbichana but tinofesa zvakonzeresa situation iri muguta. Tikaita afira ikoko tinonzi takafira kuhondo. Pane kufoka unoita churu wakafa uri mutumbi kudai. Uri pa one position. Zvidi. Inyaya chinongochinja inyaya yekwazviitira. Umwe anogona kuita zvivindi zvongomuka akagara asina zvaari kuita. Atsvinga munhu iye. Umwe anobva kuti no chivindi chekugara achiite. Ndikandite chivindi chekushanda. Asi chekushanda ndo chine results. Ndikutaura mayuti muri kuerewo.
ndikutokudzai zvivindi kugara. Saka regai tisimuke, ngatisimuke. Ndoda kuti muone kuti it's a foolish decision yekudecide kudya mwana nekuda kwokukombwa kwaBen-Hadad. Haga anopiwa mbuva naAbrahama yekwaenda akapuwa chigubhu chemvura nechimwe ndokubva chapera kuri kuda kuendo kusati kwasvika. Mbuva yavanhu yapera, zvaakamboitirwa navanhu hakusina kwazvichaenda, asara ava ega mudesert but ane mwana. Paanoita decision yekuti regedzai ndisiye mwana pano pagwenzi ndoenda, akafamba a distance iri kure zvokuti ukafura museve iwo ndoko unosvika. Kureva kuti yanga isiri kuti yanga asiri pedyo zvekutoti mai charamba vananyatso kuibudisa mushe pavaiti akaramba aine mwana, haana kuramba aine mwana, akazotohodzokera kumwana, atonzi dzokera kumwana naMwari. Zvikabva zvanzi akatanga kuchema Hagai, but Hagai achichema haasiri iye akanzwikwa naMwari. Kunonzi God heard the voice of the boy. Akanga ari pagwenzi. Vese hatina kunzwa panorekodwa kuchema kwemukomana, hapana patinonzwa, asi tinonzwa kuchema kwaHagai, asi hatinzwi kudavirwa nekunzwika kwake naMwari. Nekuti anonzwikwa naMwari hagoni kuva Hagai, mwana mukomana. By the same token anonzwikwa nababa hausiriwe. Chanyepo ndinoita a powerful prayer nonyepa. Pasi wachizi mweya mutsvene anokunyengeterai nekugomera kusingagoni kutsanangurika. Hauzivi zvinodiwa namudhara, asi iye anoziva. Nekuti anoti this is my beloved son, in whom I am well pleased. Maari ndo mandofara. Ndiye anoti akakumbirira akava murevereri pakati pa akamirira vanhu. Iye ndiye wandinonzwa. Ndiye ane ropa randakagamuchira ndaregerera vanhu nekuda kweropa rake. Saka kana muchida kunzwikwa nababa hamugoni kunzwika muri mega. Ndasika achiti ndini nzira, ndini chokwadi, ndini upenyu. Saka mwana siwo naHaga ari kuparidza mwana komana. Nyangwe Haga akaora haasiri anonzwika, kunonzwika waasiya. Ende Mwari achimupindura anobva amuti dzokera unotora mwana. Obva amuti naiye iyoyo mwana uyu ndichamuita baba vemarudzi, ndichakudza rudzi rwake. Ari kubvanzi go and hold fast to the child. Ukaiverenga zvakanaka, enda unobata mwana. Tsime raakavhurwa meso akaona, haana kuriona asati abata mwana, kwete. Akatanga atodzokera kumwana, abata mwana, ndopanonzi wakavhurwa meso ndokubva aona tsime remvura. Kureva kuti pasina mwana tsime hagoni kuriona. Nyamba mwana ari kuparidza Jesu Kristu. Kana muchida kuyanana naMwari, muchida kuvhurwa naMwari, muchida kuvhurwa meso naMwari, batai mukomana. Nyaya haisi kumwe kwose vadikani, iri pa the gospel of Jesus Christ. The doctrine of grace. The gospel of Jesus Christ. Separation iri ndo rinonzwikwa naMwari. Saka kana makuda kuti zvichikushandirai, make sure kuti mabata mwana. Nonzwa Timothy achinzi hold fast to the doctrine of Jesus Christ. Kureva kuti mukasiya mwana masiya breakthrough. Mukadya mwana muchafira murenje. Mukaregedza mwana hamungaoni tsime. Mukaregedza mwana, your destiny is dead. You are nothing without Christ, my friend. Without Christ, your life is nothing. You are doomed outside Jesus Christ. You are only alive in Jesus. Without the Son, without Christ, without Jesus, I am telling you this afternoon, that's the end of the road for you. Without Jesus, there is no hope. Without grace,
no hope. Umbere Jesu maoko. Ugona. Ndiri kunamatira nyasha dzekuramba ndichiona vhali kushoko renyu. Nekuti ndikaona vhali kushoko renyu, vhali yandinoona kushoko renyu icha increase commitment yangu. Muri mchene Mwari we, ndozva muri Mwari we, muri mchene, muri Ishe wamadzishe Mwari wangu, tokushetsa imambo wamadzimambo Mwari wangu, vanhu venyu vati muri mutsvene.